Amen. Na baba na mama yetu kwa mshimo. Kama na wasikana, akaendelea bikinzo utunga mili. Upakelekeo. The board of elders is welcome mshimo utunga mili. Akaendelea soja na sala za kufundisha na mama yetu mstari wa Yesu. Amen. Mfano na wewe wa festival yokuba kwenu. Second Kings chapter 8, 2 Kings chapter 8 from verse 1 up to 6. I'm going to tell you Ndichavereka shoko raMwari kubva kuna madzimambo echipiri chapter 8 kubva pavhesi 1. Zvino Elisha akataura nomukadzi uya wakanga amutira mwanakomana wake akati, simuka uende iwe neimba yako unogara kwaunogona kugara hapo, nokuti Jehovha wakarayira nzara icharuma nyika makore manomwe. Zvino mukadzi akasimuka akati achizva akaudzwa nomunhu waMwari, akaenda neimba yake akanogara panyika yavaFiristia. Amen. Uprofita kule shokora kama mkazi huu really challenge ndo ndio spend bana. Elisha uprofita kule shokora kama mwana. Dogo api uchukuna mwali tune nzara elimu ya there is a famine coming, a drought coming. Dokuta wakati ushule. Kutitama ibaba mugari. Uyetechero kwa uchano gari. Nokuti Mwari varayira kuti pachange paine nzara kwemakore anokwana kuita 7. Elisha anapinda closet in prayer. Ndiregai mutsvaka Mwari kuti mvura ituruke. But umushanda neinstruction yakapiwa naMwari anoziva kuti nyange ndikaenda prayer, this challenge must come to pass. Chaudiwa pano is the wisdom to handle the challenge. Pane nguva yekuti munhu ukasaziva unogona kupindira prayer nyaya inokufanirwa kuitika. Nokuti amene akatiudza kuti prayer is the master key. I chose to differ, but prayer is one of the keys. Kune nyaya dzisingade kunyengetera dzinongodawo wisdom to handle the matter. So Elisha is a prophet. Anachachaprofita kunze kokupa munhu zano. So pane nguva yekuti munhu unouya munhu waMwari achitarisira mukati pamusoro, yeti anofanirwa kubatwa mukati memusoro neruzivo. So munhu unogona kufamba achitikana kuita kana kaprayer kana kuchana.
church. And everyone was at the power because I found declare the country. Bani Panoda people will change wisdom how to handle the challenge. So Elisha will change kutimkazi ngasi mkape panapa. Ndiye ni wamina, but after 7 years, favor nyingine yapera. Bravo tupata one challenge in expired date. Na mtigeraka naka pa kudirata wa kudirisha kuyirata wa kudirino pera. So kwa kwenda mapore pa kusamba asiku wa wali alutofara kutimapore aluswedera kutinamturi pera. So urukasa siwa kuwa ya mwana but not to nyanya. Nobody wants to marry this year. Gababa zili kunyanya zikuswedera kwa mkuwa ya kutinda kutukoringa zilisi. Of the Matimaya was this second and pregnancy. Who are the women's without what we to so. There's each 1, 2, 3, 4. No one will get that change. Out in magic. Banish them 8. Out of Zauda. Banish them 9. Never put it down to me. Let us understand what the evil as it expanded. Secretary Chanita. There's a good understanding that I am far. Putting them on Wanda as putting us at the moon. So I have a Sunuka. Go where the doctor to go Philistine. Lani mama kwenda kwa Mungu ndo bayati wake zoka. Washida kuona mambo. Kutila zorende ni bayao kuye ni yao. Washika mbana mambo. Wakashika mambo ashukuru kura na gas. Nyaya ikawa unamogaita mpunzo gas sana mwini. Minana mishinji. Yakaitwa ni profita Elisha. Wale bakati kukurukura. Gesi wakaita wakamsoro pemwana wakati mshune. Akakofa Elisha nopana mata mwana yobamuka. Bati yeye kanisa ndio kutimsha. Mwana wakati mshune. Elisha sakana mata ni mwana akamutumo gesi. Bati no fara gesi anamtaura. Pamsoro pesha akaitao. Nyambe anisha akaitao. Shikaramba. Ai bona zunguka akataka mutsayi. Motaka mutumoni chimotaka kugati goto kutsaya. Ana akemuka bati muchikamu chekuka kwemana dinesha akaitao. Bali no fara kuti alikuzikiza nure zvakaitwa naElisha kwete. So asana muraterisha wakana mwana ukazi mshine ndoko bamuka. Bali nobara bali pakati kukura na wiyo amai ndoko bakapinda mungama mambo. Like chichemu chao bati bashika islebuti coincidence unamara unokuti unamara menshi zvakarongeka zvekuti panguva yakasavira mwari unoita zvinhu. Amaya vari kuuya kuti vatsaurire mambo. Vanosvika mumba kuchitaurwa pamusoro pavo nemwana wavo zvakaitika kumwana wavo. So mumba mune nyaya irimo. Ivo vane nyaya yavo yavanoda kutaura mukati memba. Bati nyaya iri mumba inenge inobata ivo. Ivo havasati vapinda nenyaya. Bati ivo vakuzikanwa munyaya iri mumba. Maybe chapter 6 verse 6. Inotana mambo nyengetera pindaika pavana. Muvhara musuo. Mwari anoona, or the God who sees will reward you in public. Kwete anotwa, iwo unenge uchitaura. Vabharova rati anoona. Pindaika pavana. Teaching a prayer. But iri kuti mwana wacho anetsika yekuona ari kuita prayer. Kudarika kunyatsodzwa nyaya yacho. Wai kuna Mwari hakuna nyaya inorema asi kune vanhu vanoremera Mwari kuti vakatsika. I'll give you an example. Indora example of kuja kusana mushi. Mukoma anapiga msana.
musikana zvekutoko wanotoda but pane paanora nyaya isekuti anoramba kurohwa anoramba chikutaura why because after 2 years unosvika anorwa futi nomwoyo otishanda kuti ndozvandaitaura kuti ndaidawo kuroora otaura ndairamba chaitaura kuti iwewo uchikutaura iye achikuona. So mwanadamu wako ni nyaya yako wameilona asitaka kumtombolema achikutaura iwe uchikutaura iye achikuona chikutaura. Amaya akati nyaya yakakudisira mutatu but already mutatu urikutaurwa nezvavo uye nezvimwena wavo. So patinozvipresenta pamberi pamwari tine nyaya dzedu isu vacho titoriwo nyaya futi. That's why Luke 19 Jesu paakasvika mumutima naZakeo akati Zakeo muruka tiende kumba. Zakeo Bible rinoti aida kuona Jesu kwete kuenda naye kumba, aida kuita Jesu wokungoona. But Jesu ane problem haadi kungoonekwa. Ndobva aenda kuna Zakeo akati muruka tiende kumba. Kona imurume unoende naye kumba naye because atomuvira kuti aone. Gamba Zakeo pamhanya akandokwira kumuti anivhakirira ari kusvira kuna Jesu. Vakaenda kutanga muti waakwira wacho muti womuonde. Maonde aya anorepresenta zvakaitwa nemunhu ruzhinji. Kunze anoda kuona Jesu. Mumba make akaba mari dzevanhu zvisingadiwe futi naJesu. Zvoya kuti ari kuti kana ndiri mumuonde neniwo ndirione ndakatoshiva mukati chaimo mumba mangu mune nyaya dzirimo. Saka musandioneri panze handei mukati. So haisi nyaya yekungoti munhu hai pane zvinokasi. So mai akapinda mumba vane chichemo chamuda kuti vadzorerwe munda nemba yavo. Tine zvichemo zvatinopresenta mimba yaMwari chida kuti Mwari vagadzirise nawisi. But hama dzangu mumba maMwari mune nyaya dzirimo dzekuti tikadziiginowa dzinogona kutadzisa dzedu kufika. Mukadzi anonzi Hana chakaunza breakthrough muupenyu hwake pane barrenness asina nakunaka. But day raakabreka barrenness musi waakaita prayer inenge vow yekuti Mwari mukandipa mwana ndinosiya pano. Kuti akabva palevel yekungoti zvipingo mwana akaramutsanangura basa remwana wacho asati apiwa kuti mukandipa mwana chechi yenyu yawanawo mufundisi ndinomusiya muno. Saka Mwari ndowakatozoona kuti ndikatomunyima nemundaruza ndinoshayiwa bishop. Akatsanangura basa remwana kureva kuti chaunodira zvinhu chinogona kuva chikonzero sei usina chinhu chacho nyange chakanaka. We are blessed to become a blessing. Tinoropafadzwa kuti tine tinoropafadzwa. Chikonzero chaunodira zvinhu chinoda kuchiita chinotadzisa kuwana chinhu chacho. Chinhu ichocho chakanaka but kune zvikonzero zvinogona kutonyangadzawo Mwari. Avasauliwa vasada kuzoona ndokonesi zvangu zvikafamba munhaika muduku. Kureva kuti nenga takatungana kuti uyu bata zvinhu zvake vanhu vanoita nemuduru vachisimisa. Uyu nharaina akabata zvinhu zvake vanhu vanokuwara. Motive, reason, chikonzero chinoda ruchiito chadzivisa kukuwa nechinhu chacho. So amai ava vane nyaya yavanoda kupresenta pamberi pamambo. But already mambo vari kukurawo ine nyaya naGehazi. So nyaya iri mumba inofanirwa kufanana nechinhu chiri kupinda mumba. Alright. Amai vakabata mwana wavo vari kupinda Gehazi obva ati mambo nyaya yandiri kutaura haisi yekutotaura bedzi inobatika iri tangible. Amai vacho ndi ava mwana wacho ndi uyu.
Murati unomira pamberi paMwari pane ngozi dzinokuenda kuti Ishe sosikiriye nderiri ende zvaanobata zvizhi. Usatotaura nyaya yako pane zvinokana kuhwafo kuti mwewe wanakuhwa neuyu mwewe wakushuka ngati pane pekuti uchishamba kufenya nezvanyanya uchinopinda kuchechi kumopfugama zvinokwenyera kuti Ishe sosirekura uya. Mungava mako mune nyaya kudenga kune matara anogarwa kana vanhu vachiita maprayers zvokuti mhinduro kuti iuye pane zvinotariswa pane zvinonongedzerwa. Saka kuti vaunobvati iwo unofunga sei paunopinda prayer kuti vanonongedzerawo vachiti kudii chichemo unacho vadzine dzimwe dzaunotamba kusera ndinonzi manje adenga uri kunodziva macho vanopenyana kudenga kuti kuchema hake bati munhu anakumira mushoko kuomerwa hake noupenyu bati iye pachake haasingati. Mambo nyaya yatiri kukurukura inobatika inooneka ava ndoamai vacho uyu ndiye mwana wacho. Amai avane mwana wavo Bible rati vakaenda for 7 years. Let's say mwana wavo ari born adzokana 8 kana ari 2 adzoka kana aine 9. Age iyoyo mwana iyoyo anonetsa vakadve 6, 7 years, 8 years havaswere vachivaka soringana avada kutizatiza vakatike mushi uya kuti paitoda amai vanogara vakanetsomubata kuti gara pano ane kwazvirikuenda pama ozosvika pamba ari kupinda munhu vakada kutamba pamba iva uya kuti amai avo pavanopinda vakabata mwana pane picha yemunhu ari serious kuramba akabata nokuti mwana wakutaura nezvako akafa ndokubva amuka ndiye Kristu akafa akamuka. Amai vari kutaura nezvavo no church inopindana zvikaoma zvidanii pana Kristu aneregedzo ndichafamba takabata shoko raMwari ndicharamba takabata mwanakomana waMwari. Nyaya hope inonakidza kumatenga inoda kuonekwa panyika kana vanhu vachinamata ndekuona anonamata akabata mwanakomana waMwari akabata shoko raMwari. Madambudziko ratanaro tinenedza takabata Jesu tikaisa pasaidi. Akatomboona munhu achikuda chechi nechaatadzirwa namwana atadzirwa nemumwe munhu but anoramba baba which is unfair. Vana vomwe vakanetsana vakazoti ini kusika kushancheni chemera chavada bozwa shoko una kuchenda nokusheka nokuoko mumusungwira but vana vaMwari vakanetsana vanoramba baba wese akuda kuchechi akanetsana nemunhu kwete nendirozi kana Mwari. Mazovabvunza kuti moindaka hakuna anobvunza kuti Mwari wacho akazondidai ndirozi dzacho dzakazondidai vanoti simaini ndakuna mukana. Kune nyaya inogara ichitaurwa mumao yekuti denda rikakutarisa usati wakachichemo pane zvinofanirwa kuoneka. Chinofanirwa kuoneka chii? Mutendi nyama vari munhamo but hasi Kristu. Amai havane nhamu yavo vadzoka after 7 years imba vari kuida minda vari kuida but vane chinhu chavanogara vakabata mwanakomana. Ndiye mwanakomana wokuti denda rinogomira kutaura ndaona munhu apinda akabata mwana iye. Nokuti kana wakabata Kristu wakabata mwanakomana wakabata shoko unokonzera kuti denga riatende nyaya yako very fast. Why? Because wakabata chedenga. I'll give you an example. That's an idea kanguva kana kuti mukana wekuti ati woti umwe tawambodaro so zvisina noisi nganyanya. Why? Nokuti murume anenge achiandastenda kuti aiwa haisi nyaya yekuti ndiyakuda zvinhu inyaya yezvaari hakusi kukara ndozvaari mazuvaro mune changu chiri maari. Saka pandiri kunyima pizza ndikunyima vatumete hwani voti mutuma kuda pizza mumwe wangu aripo
Saka munyima pizza ndazvinyima nokuti ndiri koko pano. Saka kamuka ngekuti munhu anogona kutaura chimwe chikafu chaanoda uso mashotsava. And out of season, they're going to be it's unfortunate in Novena months. We have about 1 million needs. Try to wait for it. Money, what do you want to be a so? One number, look at the campaign.